Timire dance boss. Trupatiwe ma sweet 14 not sweet 16 since 1926. Saka pachirasta kumbeze torirasa tichingetadzirwa. Ukaona tasiya baby ziva ratopedzerwa. Kwete zvekungoti uchangotanga uri pakati wakutoti watogumirwa. Shansa mkana aungati wavharira ovhuriwa oti baby no izvozvo tinozviona mangwana. Shansa mkana nguva ichakanaka nekuti ukakaregirira kanozozviregedzera kanozosangana neanokapedzera. Mabhebi aya hadiskiri rekubhabhadzira hadi kuita skiri rakoriya rekubhaizira. Seta level zvekuti kana kurangarira nekuti ukakasiya tikakatora unogwagwadzira. Inini zvangusara Rasta wepatakshop ndotodiwa nemabhebi pitonge crop top. kunyenga bhebi Rova ratobvuma chop chop handiite mafanizi ndozira tiktok. Shansa mkana aungati wavharira ovhuriwa Oti baby no izvozvo tinozviona mangwana. Shansa mkana nguva ichakanaka nekuti ukakaregirira kanozozviregedzera kanozosangana neanokapedzera. Saka pachirasta kumbeze torirasa tichingetadzirwa. Ukaona tasiya baby ziva ratopedzerwa. Kwete zvekungoti uchangotanga uri pakati wakutoti watogumirwa. mumwe musi nestresi uchazozvimbirwa waona bhebi ravakatadza rakambundirwa. Nevamwe jamano anopedza maspotsi mbiri chifamba pageto kuti kari kupedzerwa. Shansa mkana aungati wavharira ovhuriwa Oti baby no izvozvo tinozviona mangwana. Shansa mkana nguva ichakanaka nekuti ukakaregirira kanozozviregedzera kanozosangana neanokapedzera. shandisa mkana kana uchinge wavharira pasta kunge shuta kumasahariya. Trupati since 1926. Eyo sharpshooter my DJ Kumax Pristado Fox Big Tag Tainashi MK Prince Techi Alaja Johnson. Eyo Lonix.